raenda kuna Chinamhora, roenda kuna Mhlanga. Samuriwo, then yosvika kuna Mhlanga. Saka ndo dambudziko riri kuitika. Then pamba apa pane dambudziko rokutoti siwa chaiyo ndo yakatozara iyi yatiri kuona iyi. Saka ndakambozamawo local councillor kuti ndimanyemanyewo kuti zviite, but vakauya vakavhura sanhasi zviri kubva zvangoita just a day, then the second day zvakuya futi zvakudzokorodza. Saka ndo dambudziko riripo. Then drainage yedu vakomana vakazotangawo musi wa24 kuti vatange kuvhura madrainage system, but vakambodaro akumboti fambei. But challenge yatiri kusangana nayo ndeye Sunshine Bazaar. Haisi kukwanisa kuti bosi papa ne drainage system kudhara. Ndofunga tine maeldari panapa vachenesa kukuudzai dambudziko rakazoitika muchiri monge that building yapo panzvimbo. Saka ndo dambudziko ratinaro rekuti munomu vagari zveshuwa kana ndichitosvika kunoku ndinouya kuzatenda hangu maproblems avo ndine kunyara kwakakurisisa kwokuti ndinenge ndauya ndisina resolution yandinogona kuti ndisina solution yandinenge ndiinayo. But sokuya kwamaita your worship, ndinotenda kuti nevamwe vakuru ma-city officials vatano tikwanise kubatsirana dambudziko iro risaramba richinda kumberi. Vabereki vedu havasi kurara. Kubva patanga kunaya mvura, vanhu vari kusvika vari kurara vakamira nokuti mudzimba mune mazara mvura. Saka ndo dambudziko ratinenge tinaro. Vanhu havana rugare, but varipo pano vanogona kuuyawo vokutaurirai vachikutsananguriraiwo. Ndinokumbirawo kuti muuyewo kuma-elders ari pano mutaurirewo dambudziko riri panapa kuna meya vachinzwawo kuchemawo kwenyu kwamuri kuita. Ini ndangosvika wangu kuti nditaure sakansela wenzvimbo, asi ndinokutendai nekuya kwamaita kunzwa koya ndaitawo. Thank you very much. Alright, panapa tina deputy mayor, sorry deputy mayor. Ndangoisawo ziso pana mayor. Tinokutendai nekuya kwamaita. Shuwa ndo matambudziko atinawo. Dzimba dzese dzamuri kudaiso idzi. Bese apa. Na honorable vedu Nyandoro varipo pano panapa. Then ndine group of councillors varipo panapa vauyazondikutawo. Tina councillor Dama ward 3, then tina councillor Bingari, Highfield ndiye chairperson we disaster committee. Then tina councillor Machirori varipo pano, tina councillor Josh tinavo pano zvekare vauya kuzoti tizoona bhozi kwakusinawo chakanaka kuchemba kundikati aiwa hande tinoona musha kuti wakamira sei, musha wangu hauna kumira zvakadi zvakanaka panguva ino yerain season. Saka tinokutendai vagari nokuuyawo pachitiko chakadai chinosiririsa zvikurusa. Ndo dambudziko ratinaro meya. Ndokonota. Uyatori video yangu. Ini ndogara una second half. Kwedu hakuna matenki. Saka mvura yanobva kunana first kusvika kuna 9. Ichidzika kuno. Madrainage anotambira muna plan. But since the building muchavako, this is a wetland. Some say. Yes. Mvura yainorasikira ikoko kana zvitangi zvazara. Maiziya. Saka building payakavakwa yakaita mvura manje hapasina kwayakuenda manje. Yakudzoka kuno kumanje. Kubva pana Mhlanga kusvika una Durukeni. Chiseni. Zvitangi zvacho vanouya vovhura. Vari kuti vari kuisa drainage. No drainage. Makatarisa pamusoro apo pakavhurwa pato ndofunga kana gore raptosvika mazuona and zvinhu izvi is almost 10 years shit. Yes 10 years kuvhura madrainage. Saka vakangodaro nokumasiya vakomana tinombotrayawo ini handigara kuno ndogara kukana tinombopawo pana mari vovhura chitangi. Vanovhura zvitangi vakomana. Pane zvitangi zviri kushanda zvishoma zvazvo. Kuna ayema chiri kushanda. But muna vakajana ndinoti kushanda muna umbasha achisi kushanda. Piri achisi kushanda. Saka mvura yese inobva kuna Piri inenge yakuuya futi kuno. Mazvinzizva. Mvura yakauya kuno hapasina kwekuenda because of this
building yakaiswa ndo pati kunetsana ipapo. Hatikuti building iri problem but council aiwa building inogona ngeizwa mozotaura building inogona ngeri problem but ava vasikuisa drainage vakagadzira drainage ka pamwe building haite problem. Aiwa ineta problem kuti vakavhara kubva pakavakwa building nekuya kwamaidza nekuya kwamaidza kubva pakavakwa building ndopatatanga kuona mvura kuzara mudzimba kubva takazvarwa isusu vezvikana mbuya vananhingi hatirambe tichizviona asi pakangoiswa building ndopakabva tanga mvura kuita se kuzara mudzimba vanhu vanorara vakamira mafenicha zvese zviri kungoparara nenyaya iyo zvobva zvati siweji mvura zvese zvakangobatana zvakadaro. It's not the first time yekuti pauye maripota achitora. Ndofunga pane mukoma wedu anogara pakona panonzi Sitaro Ingi akataura dambudziko iroro kuti kubva kuvakwa kwakaitwa icho because mvura haina kwainozoenda inenge ichirova icho iye zvinezvi vakagadzira slab yavo vakatoisa yakateremara kunoko zvekuti mvura painorova marata avaya inosikodayo kuna Daniel kumukwidzi saka mvura kana ichibva ikoko inouya yese ichiuya kunoko saka chimwewo chiri kunetsa ndesiweji yachona haisi kugadzirwa hapana zvekutombeti imwe nguva pane pakambota siweji apa yadhubuka pakabuda honye chaidzo dzeblack chitoswima so zvongoti kuno kuti ri mudambudziko honorable saka tiri kukumbira kuti mutibatsirewo. Inini am a victim of cholera. Munini nangu akaita victim of cholera akaenda kuNazareta zvokuti zvanga zvisatomboita akasweswa madripa akawanda saka dambudziko iri kanonoka kugadziriswa tiri kuona vanhu tichiparara kuno uye imba yepakonapo yaane makore siweji chingoerera hatizoti makore mangani mukatibatsira ipapo munenge matibhoni. Inini ndine chichemo chimwe problem chayo ibyo right. Problem iripo ndeyekuti hatizive kuti maengineers akatanga kuisa foundation because pakuisa foundation ndobva wakanoflowa unofamba nemvura mvura yaipinda pawetland yobva yanobata madrainage ekuindustry anoona nekuti mvura iri kubuda muZimbabwe iri kubuda pasi yaitorwa pasi newetland yobva inopinda madrainage ekuindustry saka yakudzoka manje saka kuti tinyatsobatsirana iri manje mune maingineers vanofanirwa kuti vaone kuti plani yakavakiswa chii yakamira sei. That's how the problem is. Because avakavaka nekuti vanhu vanoda maprofita vaingovaka kuti tikuvaka vachivhara but havana kuziva kuti zvinhu izvo zvichazokonzera chii dambudziko. kumbirawo momonitawo kuti zvakafamba sei kana zvichivhurwa zvovhurwa zvogarawo zvakanaka. Problem yatakuwana yesuwa from building ndizvozvo suwa yese iri kubva pane suwa yemuresidential area saka ndoona kuti mapipes edu aunobve kuresidential anokwanisa ere kusunza suwa yebuilding everyday pakangokasiro kayo kavhura pipe amwana anenge ya sewage building iri kudira kuno tikatenda pakuona madhokodheya navo izvo tizotaurawo izvo kamakatsika pakapa imvura inesusu haisi kufamba inini ndakuda kuita kuwaka munhu ndiri kumasaidhi mvura dzinoira masaidhi pakati pemba chaipo chapari kutoka chikubu hazvire kuti inini ndedambudziko kwese kumatambudziko acho ari pamunyika dambudziko rimwe futi riripo izvi zvataurwa zveirigeshini tine drainage riri apa ndokuti mukariona drainage riri apa ipapa ranga richifambisa kuya kwakaita vanhu vachigadzira drainage iyana wakatoya nechiyacho chinokudaicha chibva tatsemura kuti mapai maninga abva atsemurwa ipapa saka wakati kubva waenda ndokuenda vakakuya muna April last year izvo nhasi unotiri pati December hapana kana last year but one last year
Zvane 2-3 years. ndokutiti mvura dzakupinda mudzimba zvakare mvura zvaakatapondomisa remazvese mvura dzese dzinoendo mazviona saka totenda kaizera ngokuti akazounza vanhu vakauya vakagadzira vakachera pese ipapapa asi havana kuzopedza zvokupedza zviya iko drainage riri apa iro riri kai harikuonakura mvura zvakanaka mazvionaka pane drainage riri apa rinopa drainage iri manje risakafamba iri richifamba kuenda mberi ukoka saka muchiona mvura ichizara hapafambi mvura saka panodogadzira asi ndaita bhirida pamusoro pane imwe ajenda futi ikaona ri nyaya yemadhodha ndiwo imwe rikonzeresa anditi mvura yanaye anditi we are forced kuti zvoni tinorasa marara kuseri munhu wese hatidi kunyeperana tinorasa marara kuseri mvura yanaye iswesweda se yopusha futi chi marara osikonovhara futi chi hatichatomboziva kuti zvoni madhodha bhini kuno kutakamona futi takakura chimona zati zvoni ana madhodha bhini ezinezi hatitomboaziya kana vana vedu hatomboziva kuti kune chinhu madhodha bhini chokuimbira kuti madhodha bhini avo ipapo pamusoro ivanoremekeza pamusoro yevanoremekedzwa nevagari vemuno vese ini ndiri mwana womuno vese vanondiziva ndakauya ukoriti nhasi hatina kurara ndatobhiridhawo tabhiridha tarara tichikupa masuweji kupinda mubedroom kupinda mukicheni izvozvi hembe dzese dzabuda moto imuone zvinakana 11 dziri mudining hembe zviri kuora zvinhu todii tibatsireyo masvina saka iwo mashoko avo kwatiri vabereki iwo mashoko avo kwatiri mashoko avo kwatiri aiwa pamusoro tinotenda zvikuru ndine urombo nezviri kuitika kwamuri munharaunda ino yekumbare ndanzwa chichemo tanga tine makansela enyu kukanzuru vakanditi aiwa meya uyai muzoona zvatiri kudini zvatiri kutaura nokuti mashoko anogona kusanyatsobudisa zvinenge zvichidini zvichiitika paground saka tati regai oright tine kuno kumbare tine kubudiriro kwatiri kuti titarise kuti toona kuti togadzirisa sei saka makansela atino uyai tione nahonorable vari panapa saka ndaona problem yatiinayo ndiye kuti inofanirwa kugadzirwa vakuru vacho nevashandi vacho vanofanirwa kuuya nhasi mainjiniya naika toti vameke sure kuti vauye nhasi votiudza nokuti mabhuku atakaverenga akasiyana-siyana isusu takaverenga mabhuku emashoko pane vamwe vakaverenga mabhuku ezvokufamba kwemvura nekugadzira madreneji saka isusu zvedu kazhinji kuita ruzha nekuchema kuti gadzirai pakati saka tati ivo injiniya mukuru wacho anonzi injiniya Mutume tati auye pano atarise kuti problem iyi inosolvika sei so that tinokwanisa kuti solution iyoyo yototanga kuimplementwa kana kutanga mangwana makuseni kana isingatangikwanisiki kuimplementeka nhasi asi chishuwo changu chachiri kuti mainjiniya acho auye pano nhasi vati explainere kuti what is the problem kana problem iri drainage yeve pasunshine bazaar vanhu vari kuita mari huru kwazvo nepavakamira apa saka vanokwanisa kuti gadzirisirawo nezvimari nezvipururu zvechi shemari kuti drainage yedu idini ifambe saka tichange tichivaudza kuti mari nerendi yavari kutora yethis month neyenext month inge ichishanda kugadzira chi drainage aiwa vakaramba tinochipwanya tinochibvisa todzosera wetland yanga irichi yanga iripo but chatoda kuti ndechekuti vauye vazotarisa nokuti zvimwe zvinhu zvodawo vana mazvikokota naye hatingazivi zvese tinogona kusolva problem iyoyo zvinhu zvoramba zvichidini zvichiitika saka ndati mainjiniya auye pandichaenda kubudiriro patinge todzoka nokuti iyi ndio nzira yekudini yekuenda tinochanzwa namakansela ava kana muri kusara kaipa muchasara musha wakashata tichanzwa nemakansela kuti vanhu vatafonera mainjiniya vauya here vatiudza kuti chii chaizvo chaizvo chiri kuitika
ende chii chatofangwa kuita kuti tiwane solution. Kana ari madrainage epapa haangambobhurokesi council, ndizvo kuti tatenga madrain epapo tagadzirisa masuwa ari kuda kugadziriswa nezvinhu zvoda kuitisa, handifungi kuti zvingatibhurokesa zvinhu zvinofanirwa kuitisa. Saka tati ngavauye, vouya votarisa nhasi unoyu, hatifanirwi kurara vasina kutarisa, vasina kutiudza kuti problem chii. Vatipa report, ndichataurawo natown clerk kuti votipa report yekunyora neyepamuromo kuti chakaresveka ndechichichi, so that totanga kuchigadzirisa. Chinotanga kugadzirisika mangwana chotanga, chinotora long term choita long term, but at least we need to make sure kuti mvura hairambi ichidini ichipinda mukatungu. Saka tichadaro, ndanzwa zvamataura, ndanzwisisa zviri kuitika, ende regai tichitanga basa racho. Patati chiuya tine vatoshanda navo, vatinofamba navo, maasistant angu ndachitoudza kuti vafonere mainjiniya acho auye pano, auye mustreet inoyi, votiudza kuti chii chine problem. Nyaya yemarara inyaya iri kutotishungurudza zvikuru kwazvo, nokuti zvinhu zvinofanirwa kunge zvisiri kuoma stereki kutora marara from point A kuisa papoint B, nokuti zvinhu zvakajairika. Hapana special equipment inodiwa, chinongodiwa imota nefuel nevanhu vanosenga. Asi hamene kuti tiri kurasika papi mu1 room, pane kurasika kwatiri kuita kuti unzwe kuti chaizvo chaizvo chaita kuti munhu atadze kutora marara. Fuel iripo, mota dziripo, vashandi varipo, marara aripo, asi pane kakurasika kanongoitika. Patinoda kukagadzirisa ikako, ndosaka tati tichaunza, kana dai manzwa ndichaadresa, tine matrakta atachada kutora kubva kuhurumende, tongomeka sure kuti wadhi rega rega rine tractor netrailer, rine tractor netrailer. Yes, madhodha bhini achauya, but at least madump site awo ataunganidza anotoda tractor fombeni vauya ko yemasuwa muna kuibata me taurisa mkuru tinzwo which tried to keep low, but because of all this, all part will make way. He's a journalist. Collapse. journalist. Not represent Mbare. Yes. Not represent Mbare Mangura here. This end here. So the whole of the stretch not only here, but in the way of the opinion of China, Mora, it is a Mangurenje. So no focus. So that is our resources.